Steel aitambiswa Frank. Vanhu chaivo chaivo vanga vari pazheti ndi Nduna naMunoziva problem yenyu hapana. Problem yenyu vanhu hamuzivi vanhu vane mari ndokudya mari chete. Ndani akadya mari yakule Jones. Ani ndokadya mari yakule Jones. Cha mari yako ndokugara chitongo ichi. Ine ncharamba nchicha. Yakule Jones. Zvese yakule yako ndeyangu. Ukuzvinzwa zvandikutaura. Haisi yaanyone ndeyangu. Yes. Whatever. Jonzo. Zvimbimbi. Ndani akadya mari? Havasi kuramba enda varambe. Ani njani? John ndani akadya mari? Kuramba mari yemombe unopanda imwe munhu anongoora. Foreign kune madinga hobho asingatoti respecta asi vanofanira Gara pasi. Gara pasi mudare. Kana chitadza kuidya mari yacho. Mutema. Ah, munhu mutema gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Zvimbimbi. Tsomimbi. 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 Ndani akadya mari? Ndani akadya mari? Taura, kari mudhara. Ndani akadya. Mudhara. Gonzalo, Gonzalo ndani akadya mari? Steel Pulse. Steel Pulse. Na Manu. Na Wenduna. Ine charamba nchidya. Charamba nchidya chaupire kuidya. Chauye kuidya. Chairova. Yakule Jones. Yako Madinox whatever the case may be. Muna mablaza angu. Ende ndongoirova ndeye yacho. Ndakule Jones. Yes, he's late, yes. But even Yakauya on his being late, I will keep on hitting the money. Steel Pulse. Ah, ndani akadya mari? Akadya mari ndi. Steel Pulse. Taurai sister kuti ndini. Namanu selector. Imwe. Vaitotaura kumba imwe. Vakadya mari kupi? Kusangai. Okay, they hit the money. Okay. They hit the money here. They hit the money here. Hatisati tapedza. Chero kule nomzi Nomzi ndamai vacho nomzi akabereka John. Nomzi akabereka John. Sister, sister. Ngachiuye chikamera ichi, ngachiuye kunoku. Iwo vanhu vataura takaita zheti. Hauna dare here? Eh, shit. Takaita zheti ka. Ndikukurova ndaya handiti ka. Namani. Tava tairova ndaya handiti ka. Steel Pulse. NaSteel Pulse handiti ka. Namani handiti ka. Tava tairova ka. Hatina kupera ipapo. Steel Pulse. Steel Pulse. Ndani akadya mari? mari zvayo kana neni Wakule Jones. ndakasangana naye Ndani ayo mwana kamwa mari iyoyo haina kubiwa vanhu vakatojaira kudya mari. Mabhulangu aripo, mabhulangu aripo. Hapana kubiwa munhu mari kana kudyirwa munhu. Kule nomuzi wangu aripo, muridzi wenhamo. Mukoma nemudiki. Kule nomuzi wangu aripo. Musatora zvikuya. Kule nomuzi Takashaya transport. Takashaya transport yekuenda kugraveyard. Still na mari. Kutadza kusiyawo kana 15 dhombi yekuti toda kuhayawo chirori chinotakura boys. Kana $10. Mama chakabva iyoyo mari yacho. Mari yako. Maibuda 2 a.m. Nokuti tidye mari dzaBlamadi. Blamadi paukama. Sei Blamadi arwadziwe nokuti tidye mari dzavo. Kana vanobva kuCanada vakwira ndege. Saka Mari kule Jose Mario. Zimbimbi. Pekuzoti vanhu hobho takashayikwa vakatadza kuenda kugraveyard. Vaenda nei? Paidiwa transport kana rori. Hold on. Inini kwanodichi ndakati 50 ngacheketwe na 20 netransport. Vaenda vaonotora. No. Kule no. Ayo, ore ndabobvunza. Kuku wakabhadharwa mari. Kuchi? Mira kanditaure mababa. Huku wakabhadharwa mari. Aiwa, ndokati wakamboenda. Huku wakabhadharwa mari. Vari kubvunza ndopandatove. Huku wakabhadharwa mari. Teerera kani, usacheka. Teerera. Simbols. Huku wakabhadharwa mari. Kuhuku manzwira ndakaita kwakaenda 40. Huku wakabhadharwa. Kwakaenda chi? Kwakaenda 40. Kwakaenda 40. Ukauya huku dze 50. Patakatonopiwa 50 yacho. Sati isusu takuda mari yehuku 50. Ya 50 zvikanzi aiwa kunobuda 40. So huku wakaenda mari. Saka vanhu vakatoba mara. Kana vakutanzi vakazoita ndikuziva 50. Musakire boys. Musakire makuwani. Vaifana kana 10. Amen. Amen. Stipos. Chi anzi chi. Ndakadya mari. Mafigures. Ai Stipos ndakadya mari. Mari imwe iri kunzi yakadya. Zimbimbi. Tora mari United. Mari navatora ndaza muhomwe vanhu vakamwa bhiya. Zvakaita Mudhara futi ndozvakaita. Asi dai ndakaziva kuti mari Gonzalo ndiani akadya mari? Two Manu, Juna, sister vapo. Mudhara uyu manje. Mudhara uyu akatengesa doro. Ava uyu atengesa huku mudhara. Panotorwa mari achengeswa bhiya Abo. Nyaya iri panapa ndeyemagauro. Chibvunzai nito ndiye transporter wacho wepasankai.